Haleluya. Amen. Tinotenda Mwari Ishe wedu Jesu Kristu muwambi nemukwanisi wekutenda kwedu watiita kuti tisangane nhasi nyama neropa zviri pamwe chete kuti tigoverane mashoko eushe. Haleluya. Amen. Mwari atiitire zvakanaka muzuva ranhasi. Ndinoda kuti nditende nekwaakinoreja mweya mutsvene kuti anesu pano. Haleluya. Amen. Tichaakinoreja kuti Kristu Jesu anesu pano. Haleluya. Amen. Patichatanga sevhisi yedu, shoko ratinaro toda kuti Mwari atibatsire. Tine nyaya toda kuti titaure nyaya yerudo. Haleluya. Nyaya yerudo, love. Ndo topic yatoda kuti titaure nhasi. Saka ndinotenda kuti patichapedza topic iyi, Mwari ngaabatsire mwoyo mumwe nomumwe kuti udzingiswe kuti ugone kugamuchira chinhu chinonzi love. Haleluya. So ndichakumbira Pastor Shumba kuti muchapota muchindibatsira kuerenga kuti Mwari atiitire zvakanaka. Haleluya. Amen. Ndisinganyanyotora nguva yenyu, ndoda kuti tiende pana chapter 5 Matthew. Chapter 5 ya Matthew verse 44. Hallelujah. Amen. Chapter 5. Matthew. Verse 44. Chapter 5. Ndikataka kuerenga pana 43 verse inoti, makanzwa kuti zvakanzi udewo kwako uwenge muwengi wako. Ndi Jesu ari kutaura nevanhu vakambenge vaparidzirwa naMozisi. Saka Kristu Jesu paari kutaura kuti makanzwa kuti, ari kutaura kuaudience yakanga yaparidzirwa according to the law of Moses. Makanzwa kuti zvakanzi udewo kwako uwenge muwengi wako. Asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu, ropafadzai vanokutukai, itirai zvakanaka vanokuvengai, munyengeterere vanokuitirai zvakaipa, vachikutambudzai. Haleluya. Amen. So tine one Bible rine two conflicting scriptures. Jesu paari kuti makanzwa kuti ari kuchitora futi muBhayibheri. Paari kuti asini ndinoti zvamuBhayibheri futi. Hallelujah. So in the same Bible tinoona audience yane mashoko two ari kukontradicta. Ndo pandinofarira shoko ratinoona matatikiti, Kristu Jesu muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Zvichireva kuti kune uyo anenge apa upenyu hwake kuna Jesu, kunamata kwake kunozotangira pamashoko aJesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Pastor Shumba wakataura last week wakati pane nyaya yokuoffloada zvawakanzwa kuti uone zvinowani kuti ugone kufambira mberi, which means paaudience iri kutaurwa nayo panapa kana munhu akaramba kuburitsa zvaakanzwa naMozisi, ndaMozisi achipresenta mashoko ekuti idai vanokudai, muwengi wavengi wenyu, ari kutoti ndo zvandaudzwa naMwari kuti ndikuudze, ende anga atozviudzwa futi naMwari kuti audze. Haleluya. Amen. Jesu auya futi ari kuti inini ndiri Mwari, chirabhai zvakambotaura Mwari, muteerere zviri kutaura Mwari. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kureva kuti Mwari akambotaura, anotenderwa futi kutaura. Pastor Shumba anotaura achiti kushoko raMwari tine rinonzi logos nerinonzi rema, asi rese rinonzi word of God. Logos ishoko rakataura Mwari, rema ishoko riri kutaura Mwari.
Haleluya. Yes. Saka shoko riri kutaura Mwari rakakosha kupfuura shoko rakataura Mwari. Haleluya. Yes. Shoko rakataura Mwari ishoko raMwari, asi rinopfuurwa kunaka neshoko riri kutaura Mwari. So Mwari ari kutaura kuIsraeri, yambotaurirwa naMozisi. Mozisi achipa londo yati, makanzwa kuti zvakanzi udewo kwako uwenge muwenge wako. VaIsraeri wachipuwa murayiro naMwari through Moses. Wakataurirwa kunzi kana masvika kunyika yeKenani, munofanirwa kuti muwirirane chete imimi pachedu rudzi rwaIsraeri. Ndaiye Mwari wacho aiti andina nasiri rudzi rwaIsraeri, aitova muwengi waMwari, kwete nekuti une zvawaita nekusangova rudzi rwaIsraeri. So unononzwa Israeri ichiudzwa, inotonzi kana mabva kuIjipiti masvika kuKenani, kana mabva kuIjipiti masvika kuKenani, musazoite sezvinoita ndudzi dzamuchanoona kuKenani. Haleluya. Amen. Kureva kuti Mwari vari kuita set aside Israel as a special person. Haleluya. Israel yaitwa set aside serudzi rwakasanangurwa. Haleluya. Handidi kuti ndipinde munyaya yeOld and New Testament. Ndoda kuti nditangire panyaya yoti asi ini ndinoti kwamuri idai vavengi venyu. Pane inonzi the perfect will of God. Kana tichiti the perfect will of God, shoko raMwari rinoti muedze muzive kuda kwaMwari kunofadza kwakakwana. Haleluya. Saka munhu nemunhu nguva yese anenge achishingaira panyika, tiri kutsvaka kuti tizive inonzi the perfect will of God, kuti titsvake tizive kuda kwaMwari. Unogona kuziva kuda kwaMwari asi usingakuzive kwese. Zvinozonzi kuti muzive kuda kwaMwari kunofadza kwakakwana. Haleluya. Amen. Saka nyaya yekuita yelove, it's one year inonzi the will of God. It is the will of God that we must love one another, but not only loving one another, but loving to the extent of loving your enemy. That is the perfect will of God. Hallelujah. Amen. So tiri kungowana description ye desire ya Mwari kuwana, but it's another matter yekuti tochiita sei kuti tiite kuda kwaMwari, because kuziva kuda kwaMwari it's another chapter, kuita kuda kwaMwari it's another chapter. Hallelujah. Amen. Kuti muwe vanakomana vababa venyu vari kudenga. Hallelujah. Amen. Saka zvanzi zviri pamusoro izvi zvekuita sei, zvekuda vavengi venyu ndo zvinokukwalifayisai kuti muve vanakomana vababa venyu vari kudenga. Hallelujah. Saka shoko raMwari rinoti a seed produces from its kind. Hallelujah. Tsumwe inonzi mhembwe yerudzi inozvara chii? Mwana ane kazhumu. A seed produces chimwe chakafanana neseed yacho. Saka chinoita kuti titi you are the son of God, it means unenge wa-inherita the full character of God. Meaning to say, kana uri mwanakomana waMwari, you are the God on earth. Amsundizwa. Hallelujah. Amen. You became the duplicate of your father. Whatever your father does, you can do it. That is the evidence that you are now the son of God.
Saka takunonzwa nezvinobva nokuti vanobudisira vakaipa nevakanaka zuva ravo, nemvura vanoimisira vakarurama navasakarurama. Haleluya. Baba wedu vari kudenga, kana wakunaisa mvura, ndiko saka mvura ichinaya mumunda memhondi yonaya futi mumunda menyu imimi vanonamata. That is the character of our Father. Haleluya. Nokuti kana muchida vanokudai mune mubayiro weiko. Kana muchida vanokudai mubayiro wenyu ndewei. Kana muchikwazisa hama dzenyu bedzi munopfuura vamwe neiko. Kona vateresa havaite saizvozvo here? Naizvozvo muve vakakwana sababa venyu vari kudenga vakakwana. Haleluya. Which means kana uchida vanokuda, iwewe hauna kukwana. You are not like your father. Ndazviri kunzi vateresi vanhu vamunoti vakaipa wekubhawa wayo. Haleluya. Izvozvo ndo zvavanoitawo futi zvekuda hama dzavo. Saka imimi mukaita zvinoitwa nevanhu vekubhawa, it means you are claiming nemuromo kuti muri vana vababa, but in actual sense hamusi. Haleluya. The standard yaMwari inozotanga, denga rinozotanga kuita sheki kana iwewe waita an extra mile, wazviita set apart from the world. Remember, Israel chairi kunzi idzingiswe, Mwari wagara itsika yavo kuti kana vane rudzi rwavo rwavanoda, vanoda kuti rusiyane, ruve nedistinction. So Israel iri kunzi, Israel munofanira kubviswa chikanda chepamberi vanakomana wenyu, munofanirwa kudzingiswa so that hamufanane nevana vasiri vaIsraeri. Ndopaunononzwa vakuda kunodya Pasika vachinzi mambo akati kwanga kwane makore anoraya zvanzi, enda kutore matombo ari shapu mudzingisi vana veIsraeri muitire baba wenyu mutambo. Meaning kungoita mutambo chete makafanana nenyika, it's not enough before God. Muri kufanirwa kuratidza exhibit yekuti imimi muri rudzi rutsvene rwakasiyana nerumwe rudzi ruri panyika. Saka in the New Testament setup, haleluya, mu New Testament setup hatiratidze kuti tiri vana vaMwari through zvinotaurwa nemuromo, kana kuti hatiratidze kuti tiri vana vaMwari nezvinhu zvekuklema nezvinhu zvekuti zvinobatika zvepanyama zvatakaitwa, kana nekupfeka madhuku, kana nekupfeka masutu zvandakaita zvinezvi, kana nekufamba tichiti glory to God. Tinoratidzwa nekuda vavengi vedu, nekuti nyika inongoda vanoida chete. Saka chinotiita set apart ku New Testament is that extra mile kuti kana tapedza kudanana isisu tinofanirwa kuzoda futi nevanhu vari kuti havadi kutiona. Haleluya. Haleluya. Inyaya yakaoma yekuda vavengi venyu, yakaoma. Haleluya. So ndikuda kuti timbowirirane pane inonzi love. Remember, we are talking of two kingdoms. You know, the kingdom of God ne world. These are separate kingdoms. Zitori nemadzimambo akasiyana. So the moment you move from one world to another world, my words, they change meanings. Hallelujah. Yes. Kana tiri kunyika kune love, but inodefinwa according nema standards enyika. When you get into the kingdom of God, there is another thing chinonzi love, but chinodefinwa according to the kingdom yawapinda. Muchanoona kuti tagara tine problem
The moment I want to move from one society into another society, panoitika change yatinoti values and norms. Zvekuti unofanirwa kunzwisisa kuti urarame in a society yawapinda. You must understand the language in that society. Yes. Hallelujah. Yes. Ndosaka mchona tine problem yekusunga madhuku anonaziwa. Shoko raMwari parinonyorwa kuna Numbers riri kunyora Mwari ari kutaura neIsrael according nesociety yavo. MuIsrael, ukapinda muIsrael, kana mukadzi achizvininipisa kuti ndiri kuzviisa pasi pemurume wangu, chinoratidza kuti uri kusarenda, uri kuzviisa pasi pemurume wako, kuvhara musoro wako. Haleluya. Yes. Saka mukadzi wangu kuratidza kuti ari kusubmita kuauthority yangu. Kana ndiripo anoisa chishongo chemusoro kuratidza kuti inini ndine mumwe munhu anonditonga. Haleluya. Saka the moment my wife paanoisa headgear ari kuparidzira nyika yese kuti I am not alone, I have got an authority above me, which is my husband. Haleluya. Saka Mwari vari kunotanga kudhila neIsrael, but already Israel ine zvainotenda zvekuti kudii, zvekuti kuisa headgear it's a way yekusubmita to another authority. Ndo paunoona Mwari wakutaura punishment kuna Numbers zvikanzi kana mukadzi achinge afewa munofanirwa kuti mumubvise bvudzi rake remusoro make, mubvise bvudzi rake kana chishongo chemusoro, nekuti zvaaita izvi zvekuti asiya murume wake aratidza kuti haana kusubmita kumurume wake. Saka ngazvizikanwe nenyika yese kuti aparidzwe kuti anyadziswe. Saka kana kubviswa bvudzi kuri kunyadziswa, hakusi kunyadziswa muZimbabwe, kunyadziswa musociety inoziva kuti bvudzi rinoreva kuti uri pasi pemurume. Saka munhu ari kuIsrael akabviswa bvudzi aparidzirwa kuti uyu ari kubehave sehure. Haleluya. Yes. Haleluya. Yes. Saka the moment yatinobuda muIsrael hatigone kutakura meaning yedhuku nebvudzi kupinda nayo muZimbabwe. MuZimbabwe kana tichiti mukadzi ari kuzviisa pasi pemurume, hazviratidzwe nesaini yekuisa dhuku mumusoro, zvinoratidzwa nesaini yekuti kana akundipa mvura anotyora muzura. Yes. Haleluya. Yes. Saka shoko raMwari kuti murume anofanirwa kuzviisa pasi, kuti mukadzi anofanirwa kuzviisa pasi pemurume wake, but rinozonosiyana nesystem nesociety yawapinda kuti maishalo vanozviisa sei pasi pababa ashalo kuZimbabwe, uye Mrs. Gray in New York wanosubmita sei kuna Mr. Gray in New York. Yes. Zvasiyaniswa nesociety yawapinda. Hallelujah. Amen. Now we are talking about love. Zvekuti tiri panyika pano titori muma kingdoms nemuma societies akasiyana, asi tichirarama mumanyame pakitese. We are now talking of spiritual societies kana kuti kingdoms. Hallelujah. Amen. Kureva kuti munhu paanonzi abuda panyika amumambo waMwari atomuvha akafana munhu abva pano akatoenda kuNew York. Saka love yaari kuona panapa yelove yaari kuita muno munyika mumanyame pake paanopinda mukingdom, it now carries a different definition. Hallelujah. Yes. So pana chapter 5 the Matthew taoneswa madefinition mairi. The first definition yelove yagara ipo panyika ndeyekuwirirana nemunhu aunowirirana naye pamusoro pezvamunowirirana naye.
Mandinzwa yekuti isisu as Royal Family International Church tinenge tichongowirirana sekuti tinonamata tese. Hallelujah. Yes. But the moment yatinoshift takupinda mu kingdom, inonzi love mu kingdom yakazoiswa another prefix ikabvazi inonzi agape kind of love, meaning the word rekuti agape noreva kuti love from above, unconditional love. Kana pari panyika inonzi no strings attached. Uri kungondida hazvina kuti uri kundidire, uri kungondida. Saka isisu sevana vaMwari tinofanirwa kungoda vanhu nekungoti vanhu. Hallelujah. Yes. There's a major problem in this type of love. Yandichakuonesai kumberi. Hallelujah. Amen. There's a major problem. There's a major problem. Ndiverengerewo Matthew 19 verse 19. Matthew 19 verse 19. Matthew 19 verse 9. Yes. Honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. Kudza baba vako namai vako, udewo kwako sezvaunozvida iwe. Now, describe right, not the magnitude, the standard. Tikati love tinofana kuitaura nemapercentage acho kuti titi hai ndo iri kutaurwa neBhayibheri. Saka Mwari haana kuisa kumapercentage. And love your neighbor as thy love yourself. Idawe kwako sekuzvida kwaunozviita iwewe. Now, hazvichanetsa kuti unyatsoziva kuti inini handisati ndakwana palove. You can measure kuti iwewe unozvida to what extent. Kana kuri kuwakadzi unotopuhwa warning yekuti pasvika musoro wangu apa handifunge kuti uchechi mberi. Hallelujah. Yes. Ari kunyatsonzwa kuti ari kuda bhodhi yake, ari kunyatsozvida. Hallelujah. Zvekutoti musoro wemukadzi kana usina kumira zvakanaka ukamupa $5, anogona kusarudza kufamba netsoka panhu panofanirwa kuirwa kombi kuti anogadzirwa musoro. Hallelujah. Yes. Now tiri kunzi with the same measure yaunoapply pamusoro wako, ingoisimudza yakadaro wobva wachienda nayo pane mumwe munhu muneighbor wako wonoiapply as it is, which means if you can sacrifice to lose something so that you take care of your body, you also must sacrifice so that you can take care of your neighbor. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Which means muromo wekuti izvi handigone kuitira mumwe munhu nekuti inini zvangu hasati zvakwana hauchatoapply. Which means there's no reason yekuti handigone kupa munhu nekuti zvangu hasati. Ukatoona kuti zvangu hasati zvakwana zvikureva kuti iwewe neneighbor yako you are now equal before God. Mandinzwa here. Hatiti buda in your body. What this is me, wakamira, this is my neighbor.
and I have $5. If you feel good $5 shtonandigadzire musoro. Remember, if your neighbor achida kuti ugadzirwa musoro, then it means on that same $5 you are two, and you hold the same equal share on your $5. Oh. Hallelujah. Saka chirega kuti ndine $5. Iti tine $5. Ndokuti mathematics dzekudenga dzibude. Which means you and your neighbor you have $5 and 2 heads. Then what are you going to do? Hautagadzirwe $5 wako unogadzirwa $2.50. Neighbor yako yogadzirwa $2.50. That is love according to God's standards. Yes. But if you can say, then it means you still hold love according to the earthly standards. That is not the love from above. Yes. Hallelujah. Yes. Mabatka. Hallelujah. Amen. I'm still describing. Kana pane wanayo muzosimudza maoko lavu yandikutaura. Munongosimudza kuti pano yachi. But remember how the situation iri kuti inogona kuva nyore kana vari amai Shalo naamai Alad, because vanowirirana vanoona kuti haticheye chigaba chedu chesoft and free nekuti vanowirirana. But haisi kudaro manje this scripture iri kuti iye kugowana $5 iri kufana kutoitwa nemunhu aunoti awo wakandimaka waitondinyaya nezo ende utori neevidence yekukunyeya wacho, kwete wauri kufungira kuti wakakuwenga waunonyatsotoziva even wakatonyatsa kukuudza kuti mimi ndakakumaka ende handiri kuonana nemi. You take the $5 and go and share with them. Hallelujah. Ndamukagowana mai Shalo naamai Alad muchiri kunyika. Ingofunga munhu anokushota imakagara ipapo kuti anenge anyatsondifisura. Wofunga uchinogowana naye pane zviri kumba kwako. Imagine, I know kuti hazvinetsi. Imagine munhu ari kukubhowa izvezviti pane munhu ari kukubhowa kuti hai nini ka anenge anyatsondifisura. Then wofunga zvinhu zvauri kuda zviri kumba kwako zvauri nyatsoti ya. Remember, if you exercise this type of love, amunze hembe dzinotorwa pasi penhenge kuti ndakunobvisa kuchechi dzechirika dzinemherera. Because the standard yati kana wakagona kudzisa pasi pemubhedha uchiti hadzichaita, hadzichatoita even kuenemy yako, hadzina kwadzichaita hembe idzodzo. Saka ukaona une chinhu chisiri kuita kumba kwako, please ndapota, don't bring it to church. Go and throw it kuna unyani. Because chisisaite kwauri hachina kwachinoita, hachina kwachichaita panyika. Ukaona uchitora chinhu kuti ichi hachichaita ichi, remember you need to learn to give quality things. Zvisingaite kumba kwenyu hazvina kwazvinoita. Kana unyatsoona kuti hamana mavheji azoita, hapana anomiitira mavheji. Saka nhasi panopera service kana ngoda unotenga muri we $4. Chifunga mumwe munhu haunyatsobva kuti uyu anondishota zvisingaite. Unotenga wo 4 moita 2. Usape unowirirana naye. Haunyatsobva kuti unoziva kuti some things zvinobva nepractice. Force yourself to love your enemy. Remember, hazvina problem kuda munhu aunowirirana naye, izvo zvaisi problem. Ndashoko rati izvozvo nyika ndo zvayatogara inoita sei. Inini ukanditi swera naye Dhimo manje, tinotoshauzwa kuti zuva ranyura nguwai. Zvekuti naye Dhimo, remember on Friday pane munhu akazoenda tichitaura naye Dhimo nepafoni. Akazoenda kuna Dhimo aona kuti hatisi kukata zvakanzi ndikukumbirawo pane kwandikuda kuenda. Chingokatai. But imagine uchidaro nemunhu akakuenga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
panopa dzine scripture maavana vababa. So tine problem nevanhu vanoda kutakura definition yekunyika we apply muchurch. Anotakura definition yerudo rwepanyika anoda kunoiapply the same definition inside the church. Remember, the moment yaunobuda munyika uchipinda mukingdom maMwari, madefinitions anobva achinja. Ndinowanzotaura nyaya iyi marriage inotaurwa naPaul. Anobva kumusoro kwese achitaura marriage. Obva azoti kwekupedzisira chakawanzika ichi chikuru ndinoreva zvechechi naKristu. Saka chiri kunzi marriage pachinongopinda mukingdom iri kubva yanzi ichechi naKristu. But chiri kunzi marriage musiri muri out of the kingdom kuroorana kwangu naamai Sharo. Saka pari kunzi mukadzi ngaadzidze nekuzviisa, ngaadzidze achizviisa pasi pemurume. Kana taa mukingdom zviri kunzi church inofanirwa kusubmita kuna Kristu nekuti Kristu ndiye murume wechechi. Saka panonzi mukadzi anoponeswa nekubereka, zviri kunzi chechi kana isingatendeutse iyoyo haina zvainobatsira kuna Jesu. Hallelujah. Amen. Saka when we pick every element tichibva nayo kunyika tichipinda mukingdom inobva yachinja. Chinonzi vana panyika, munhu akazvarwa semwana waamai Pinjisi ndo vana. But patinopinda mukingdom munhu akatendeuka nhasi ndo mwana. Saka mukingdom munogona kuita mwana ane ndebvu dzakachena. We are in a different society. Meaning mukingdom tinogona kuona murume akachembera achinzi naPaul, Timotheo mwana wangu andakazva. Saka Paul murume asane vana asina mukadzi. Mukingdom zvinoitika. Because the moment we change societies, meanings they differ. Saka munhu akawanika pokuti Mwari anoda vanhu mukadzi anoponeswa nekuzvara, akabva atakura meaning iyo bva apinda nayo muchechi vaita vana 16. But we must be very sensitive. Could the moment we move from one society to another, the meanings also changes. Saka tine munhu anowana 16 ari kuti ndiri kuitira Mwari basa, nyamba arasika. Kana vapinda mukingdom maMwari kuitira Mwari basa kuti anzi mukadzi uyu anozvara, ichechi iri kutendeutsa wana hopo. Ndachinonzi mwana mukingdom munhu atendeuka. Saka baba Jose wanenge wane vana vakawanda kukunda idini, asi takapinda munyika wanenge wane vana. Asi takapinda mukingdom baba Jose vanoona unongedzera vanhu tikorufu vachiti vana wangu wandakazvara neshoko. Saka we must be very sensitive to this topic inonzi love. Torega kuiinterpreta tiri kunyika. The moment yaunointerpreta love uri kunyika, unogona kuva very comfortable uri mu wrong context ye love. Yes. Inini mazuva ano ndakudzidzira Mwari akanditira zvakanaka. Ukanyatsonzwa munhu anoti inini ndakamuwenga zvekuti kutowenga mazuva ano ndokwakundinetsa. Hallelujah. Remember nyaya ndikutaura iyi, kana munhu achida kuti upone, you need to be honest with yourself. As I am preaching right now, kana unyatsonzwa kuti zvataurwa izvi zvinondinetsa, confess to God whilst you are sitting there kuti Mwari, I think this definition here haisiri uye ndakandichirarama ndiri. Because tine vanhu vanoti vanonyeba kuti mukataura zverudo anoti ndinoita rudo, zvese zvamataura anoti ndandagara ndichiita sei ndichizviziva. It means the moment you confess and say God, zvanga zvichindiremera, you are inviting God to help you achieve that thing. But paunoti ndanga ndichizvigona isitatowa kumberi kudhara. Hallelujah. Wakafanana nekuti Mwari siyana ineni zvinhu zvitozvigona kudhara even musipo. That's why vanhu vazhinji vasingaponeswe
wanoti zvinhu zvawasingagoni vanozviti vanozvigona. Kana pane chinhu chinodiwa naMwari kuconfess our weaknesses before God kuti Mwari, the definition yelove ndainzwa but ya makata. Can God help me? Hallelujah. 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 Ndiwerengerewo 1 John chapter 4 verse 19. Virai pa virai pa 1 John 4:16. Think right. Virai 12 verse. Ndo ndichawerenga, ndichafana kuwerenga mchiwerenga. 1 John chapter 4 verse 12. No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us. Hallelujah. Amen. No man hath seen God at any time. Hakuna munhu akaona Mwari kuti ndangani chipfurano pachigwani kana ndasangana na Mwari ndichuya kuchechi. Hallelujah. Yes. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us. Ndikuda kuunderline zvinhu 2 ipapo. Zvakanzi kana muchida mumwe nemumwe achidawo wokwake, handinga chiratidzo chekuti Mwari ari matiri. Saka panapa kana maakunamata munenge muchida kutsvaga Mwari, kana ukangonzwa uchigona kuda vanhu, itoziva kuti Mwari ari mauri. Hallelujah. But panzi his love is perfected in us. The first statement is his love. His love. Which means love yatutaura nezvapanapa. It is God's love. Yobva yaitwa perfected in us. When we are talking about something being perfected, it means something can be deposited in us. But if it's not yet perfected, it means you cannot exercise that thing at full capacity. Hallelujah. So that's why you have a seed of God. That's why which is what you desire to love. Mese tikaparidza zvokuti mude vanhu munonzwa kuti zvinhu zvakanaka kuti tizviite. Munhu wese hapana anomboramba kuti hasi nyaya yataurwa yakanaka, munotowavarira. But pane word yataunzi his love is perfected in us. It means if you've got a seed of love but it's not perfected in yourself, it means unongonzwa kakuti kuda vanhu kwakanaka asi haugoni. Saka the word perfection, it means something chirimo chagadzirwa kuti chichinyatsowa chakakwana. Saka vanhu vazhinji vane the seed ye love of God, but it's not perfected in them. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pana anoti here hakuwenga ndinonyatsonzwa kuindura kana chiwenga kuwenga chinhu chakanaka musibvumo. Vanotoshingaira kuti adaenda gono kuwenga ende zvinhu zvikundibata mazuva ndikunyatsotadza kuwenga zvakanaka. Vese hakudaro ndinga. It means you have a seed of God here. But how many of you wakunyatsoti inini palove yamataura iyi ndapo ndinonyatsonzwa kuti wawengi wangu ndowandi kutonyanyoda mazuva ano wangani? It means that love is not yet perfected. That's why mauri muchiita a fight. Munoziva inonzi a fight yekuti you feel kuti nhinge anondibhowa, but you feel another word inenge ichiti but Mwari hazvidi. But unonzwa kuti zvausiri kuda ndo zviri kutraya kuda kuitika, zvauri kuda kuti zviitike ndo zvikuramba. Hallelujah. Everyone tinoagiria kuti tinofana kuda vavengi vedu, but kuzovada kwacho ndo basi.
asi tinowirirana kuti kuda wavengi vedu ndo zvakanaka, asi kuzoti ngatichiwadei ndo basa. Haleluya. Nguva zhinji ndinowanzorimainda vanhu kana ndichitaura nyaya yekuregererana. It's very easy kuti titaure kuti Lord forgive us as we forgive others, but tikazosvika maitirana nyaya, unobva mukadzi avati mufundisi iyi kwete yamava kutaura mukunyatsoziva here mufundisi munhu zvaaita ndoti zvaaita ndo zvawanyatsonditsanangurira ndanyatsozvinzwa, but uri kunyatsoziva here kuti Mwari akati kudii pamusoro pekuregerera. Tine here standard yakanzi kana maakuregerera vanhu munongoregerera izvi neizvi. Hai, zvasara izvo obvious Mwari akazviona kuti hazvizoita kuregerera. Hakuna. When ndichiti forgive a person, riri kutoti Baba Shumba, riri kutoti shoko raMwari kana zvichitobvira, kana mai Shumba wakatadza kana kuti pane common management zvikatonzi red handed, shoko raMwari kana zvichidii riri kutoti forgive. Hallelujah. Hallelujah. There's no any sin in Bible kana pana anaro yakanzi forgive one another except this one. Ndosaka shoko raMwari rakati kana mukadzi wako akaita chinhu cheupombwe kana ukamuregerera usazo zvichireva kuti Mwari atoti unogona kumuregerera. Because rakati kana ukamuregerera akazozvidzokorora usazomubvunza nekuti wakuziva ndo zvaanena sei. Zvichireva kuti Mwari arikutozvitarisira kuti kune varume vachati mukadzi wangu ndamubata zvake but ano zvinowanika, Mwari ngaamuitire nyasha. Mukuseka. Hallelujah. Amen. All right. Thank you, Jesus. Ndikaendedzera ndokugoromera muchena. Zvanzi isisu ndati seed inozvara chinhu chakafanana neseed iyo, handini? Okay. Munoziva kuti chechi yakamboita upombwe? Yes. Mwari akati hachada kuiona. Saka if you are the son of your father, Mwari mukadzi wake paakaita upombwe, ingwe wako akaita upombwe, unongoitawo zvakaita baba wako. Because you are the kind, you proceed from God. You are the kind of God. You are the God on earth. Whatever God does, you can do. Hallelujah. Amen. If you read kuna Exodus, should be 30 something. Inozorefurwa napo kuna Vakorinte kamda kiwerenga. Inonzi wakanwa mvura padombo, wakadya zvimwe zvomweya wakaita sese. Inozoerenga ichinzi wakaita adultery, wane makumi mangani wakafa. Handika? The adultery yainorifeiwa naPaul, it was the adultery yekuti waIsraeri pawakanga wachibva kuEgypt wachienda kuKenani wakasiya Mwari murume wavo. Handika? Moses aenda kunotaura naMwari mugomo, vanobva vasara vachiti kuna Aroni, Moses mufeswe anonoka ari kugomo. Ndobva waumba chimhuru zvakanzi mukuona chimhuru ichi, iye ndo atova Mwari wedu akatochibudisa kuIjipiti. Ndo zvinozonzi naPaul, this is adultery. Because if you read Jeremiah 31:31, inoti waIsraeri kunyange ndakaita zvinoshandisa kwavari, kunyange ndakanga ndiri murume kwavari, which means Israel mukadzi waMwari. Hallelujah. Yes. But mukadzi waMwari asiya murume wake bvatora boyfriend chimhuru chaagadzira iye, zvakanzi uyu ndiye murume wangu, kwete akatibudisa kuIjipita. But ndopa unonzwa Moses akutaura naMwari zvakanzi imimi muri Mwari imimi, asi mazvikangana. Zvakanzi naMwari uri kuti kudini? Zvakanzi izvezvi zvichadzwika kuIjipita kuti Mwari uyawe akatora vanhu vake akazovauraya wese vari munhengirini mudesert umu. And the Bible says God repented. Yes. Mwari wakarependa because he cannot do zvinhu zvisiri zvekind yake. Saka even the church yaita adultery,
Mwari wakati don't do it again and I will take you by hand. So even if your wife akaita chisonde, you can forgive her. Even your husband akaita chisonde, you can forgive her. You can forgive him. Ukaona mukadzi anoti zvanyanya, hakuna zvakanyanya. Because the Bible iruti kana baba wedu ari kunaenda wakati ndi zvanyanya, dai tese tisiri kupinda pano because zvakatonyanya zvamuri kuita imimi. Imimi muri kutoita zvakanyanya kudhara. Saka tikati the same measure muri kuti zvanyanya Mwari akashandisa the same measure against you, then no one can be perfect before God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wangani vari kuchita Mwari, vari kuchita Mwari. Almost everyone. Hallelujah. Amen. Kana ndichiti kuchita Mwari, one way or the other, une area yaurunyatsozwa kuti apa I am not being honest. Palavi papa and many other things, especially financial related. One, they don't want to honor God with their finances. Kana uchida kuti church mpere vanhu taurai zvemari. Mukataura zvemari vanhu vanobuda hwanu kuti chechi yatanga vanhu vaiva vakuita zvemari. Vanobuda hwanu. But Mwari ari kuti mari yacho ndindakaupai. Ende Mwari haasi kumbotiunza yese. Ari kungoti paunewana mari uone shoma. But if your God can say zvinowanikwa, why can't you say zvinowanikwa to your enemy and to your neighbor? Hallelujah. Amen. Turoti Mwari atibatsire. Because we are in a situation iri very sorry. Because even before we can extend this love to our enemy, muno mchenjizvo kuna munhu ari kutosvotwa nemunhu ari munhu. Toti anenge anondibhowa. Izvozvi ndikutokubhowa so. Noti awatanga zvimwe zvacho zvauri ngotaura zvina nebasa rese. Zveshuwa ndokuona kuti hazvisina nebasa rese, but ingondidawo kana ndiondisa kukategori yemaenemy kwacho. Because kana waona kuti zvandikuita hazviite, uri kungoramba uri kusungirwa kungoramba uchindida. Either uri kundida by token yemunhu unonamata naye. But kana waona zvizvo ndisiri kuqualify ikoko ndichikanganisa story, chindidawo ndiri kutoken yemaenemies yako but kwese kudiwa. Which means there is no excuse on earth yekuti nenge handimude. Is either ari kupinda mukategori yemaenemies kana kuti ari kupinda mukategori yevanhu vaunofanira kuda wehana yako. Full stop. Everyone must be loved. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So church tine responsibility isiso yekuti panyika pagarike. Because without this type of love, panyika hapagarike. Wanamboekana nenisimzema. Huh? Fortune. Hallelujah. Amen. Where guy? Taverenge pa 12 verse. 12. Tai in verse 16. And we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God in him. Hallelujah. Amen. And God is love. Saka zvekutoti munana mukuru ukatoona uine love utori naMwari, Mwari ari kugara neni kumaraini kwenyu. Remember kumusoro zvanzi hakuna akaona Mwari. Saka Mwari haaoneka anonzwika. Ukaona uchinzwa ruto stage kuna Mwari. Mwari haaoneka anoita sei? Anoita zvekunzwika. Ukaona uchigona kuda maenemies enyu so.
inini Mwari akanditira zvakanaka. Handidhaute kuti ndina Mwari. Because kuwenga kunondinetsa baba. Hallelujah. Amen. And we have known and believed the love that God hath to us. Rudo rwaMwari kwatiri. Mwari rudo. And he that dwelleth in love dwelleth in God. Uyo anofamba murudo anofamba muna Mwari. Na Mwari maari. Zvichireva kuti kana wane love we cannot separate iwewe na Mwari. Munenge mabatana zvokuti you become one object. Ndosaka ndazoti a person who is in love andika ano exercise love, he is God on earth. You become a God on earth because zvakaitwa naMwari ndo zvaunenge uchiita. Zvekuti munhu anowane confusion akasangana newe atadza kunzwisisa kuti asangana newe kana kuti naMwari. Panenge pasisina musiyano wekusangana naMwari nekusangana naMaishalo. Because zvinoitirwa munhu naMaishalo ndo zvaanoitirwa futi naMwari. Which means munhu kana Mwari wachida kuregerera munhu wacho akasangana naMaishalo anongomuitira zvaanga achaitirwa dai asangana naMwari. Mandinzwa zvandataura. Ndiri kuti kana in love wakambona kuti if you give something munhu ukabatsira munhu anoti Mwari maita basa. Ukabatsira munhu pakaoma chaipo anoti Mwari maita basa. Why? Zvaunenge waita ndo zvinoitwa naMwari. Kwaari munhu yega unenge more like a God. In fact you will be a God kwaari. Because unenge waita zvinongoitwa naMwari chete. Remember kana tichiti you are a God, hatisi kutaura kuti muna matu. Tiri kutaura kuti unenge wane full characteristics ese eHwamwari. Hallelujah. Pastor Shumba wakanditaura about mentorship. Kuti is taking someone by hand. Ukasvika parwizi munhu anotya kupinda mvura unoita wekukaisira anozongotiva nekuti hapana zvekuita. Nhasi toda kuti patiri kubva kuno vamwe muchatangira pano ungopa mumwe munhu something kana ungonomhoresa mumwe munhu awakapedzera kumhoresana naye kudhara aunyatsoziva kuti nanhengi takamagara. Kana wana zvikaenda ikoko zvikunetsa misire text ongoti zviri sesha arohwe nehana because Mwari anoshamisa. Imi munofanira kushamisawo futi. Wangana wari prepared kusaidzirwa mvura kuti izvezvizvi mutore foni yako uti kune munhu aurifungidza kuti uyu iye anoti haufa wakandimhoresa umumhoresa. Wangana wari prepared kuzviita. Wangana wari prepared kumhoresa munhu wakanyatsotaura kuti inini nanhenga hatichaonani. Pastor Shumba na three kwangu asari zvaita. Hallelujah. Hanzi timbopusha nakuwawo. Munoziva kuti kana tichitaura zveNMT zvakanakira shoko raMwari ndizvoti munhu wacho wakavenga so ari kuuya kumaziso kwako. Unoona kuti haumbofunga wakawanda every time panopreachwa. Handika kana subject yachona chinhu chachona ichocho chinobva chauya kunani. Zvekuti patiri kuti munhu hausingade unonyatsomuziva ende anobva atouya kuFacebook. Saka izvo zvinenge uchidhibheta kuti ndomuudza asire. Saka izvezvi you are in debate. Wangana vari mudebate. Be honest. Arikunyatsokuti ndikuti ndinokufundisa imi mudebate. Simudzai maoko musai. Mai Alani wasimudza. Mai Shanga. Mai wari mudebate. Mai Katatu. Hallelujah. Munhu wacho handambomunenga. Asi paWhatsApp mutadzi unozoti kuti arikuverenga message asi asipindura ngokumuwalikira omuitasi. Hallelujah. Hallelujah. Zvikanzi ida munhu hazvina kunzi iye ngaakudewo. Ivi matomuda handiti. Ndo zvatikupa hatisi kuti idai munhu kuti azokudeiwe. Tiri kuti imimi imbomudai zvokuti mukatomuda subject is closed.
Undokoramba ndimomhoresa. Hatina kumbonzidai munhu kana asiri kuresponda wozosiyana naye. Kungoda munhu chete kusvika Jesu achiita sei? Kusvika Jesu achiuya. Loving people. Edmo. Kungomuda zvekutika zvezvaachaita imi. Ari kuudzwa kunzi dai vanhu haasiri. Ndimi muroya wati kuti dai vanhu. Saka why do you expect kuti iye asina kuzvudzwa aite zvaasina kuudzwa? And handinamboti dai munhu kana asiri kudika imi mozosiyana naye, handinambodaro. Ndadaro here ndipasa imi. Hallelujah. Werengai Pastor Shumu. Tete pa 16. 17. Love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment. Because as He is, so are we in this world. Hallelujah! Mandatonzwa scripture. Idzokororo vanhu vakateerera. Dzokorora. Verse 17. Werengai 1 John. 1 John chapter 4. Verse 17. Right. Werengai ndire chirungu chaverenga rechirungu. Love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment. Because as He is, so are we in this world. Hallelujah. Verse 17 amaverenga. 17, yes. Right. Rudo rwaMwari hanzi rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi. Rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi. Kuti tirege kutya nezuva rekutongwa. Handika? Hanzi kana mune rudo hamutye pazuva rekutongwa, because pane paitake pakutongwa ana Jesu. Zvino Jesu zvakatopera kuti akaonekwa asina mhosva. Handika? Saka kana iwe wane rudo pakanzi pari kutongwa ana Mwari, it means mese munenge muri discharged. Saka iri kunzi boldness inyaya kuti tinoenda pamberi paMwari tine confidence. Mukaona munhu achitya kufa straight, anotya kuenda kugehena. Because kana uri very sure kuti tinenge tikuri kurudyi rwaBaba tichitonga inini naMwari, then you have not boldness, confidence. Handika? Kuti tirege kutya nezuva rekutongwa, nekuti sezvaakaita iye ndizvo zvatakaitawo panyika ino. Shit. Hallelujah. Sezvaakaita iye Mwari. Handika? Isusu ndo zvatakaita asi tiri pano panyika. Ndosaka ndati you became a God on earth. Yes. Sezvaakaita iye ndo zvatiri asi isusu hedu tiri pachina iyi. Tiri panyika. Imboyemberera boko. Which means kana mawana Mwari panyika, kana Mwari atiri kunyangwe zviviri zvako zvakatsvuka seropa ndichazvicheresa semazenda, unoudza muengi wako shamwari, inini kana wakatonditadzira ndichakuregerera in advance. Haleluya. Unoenda waudza munhu auri kufungidza kuti hamuswirana, womudza kuti shamwari ndakuregerera nezvauchatadza kuswira mangwana, saka usazokumbira kure. It's a done deal. You became God on earth. Because Mwari akatiti mukadonha mukamuka, you are still wana wangu. Ndosaka ndichipreacha ndichiti chautori nomuziva akatamba nemadhaka muyongo akauya akaita zvayo akazviitira tsvina, wanongosimudza chete ngoti anokuramba achitonzi chautori chitsuru. Ndo zvakaita baba wedu. Handika? Wanongoramba vachimuaccepta, wanongoti accepta sevana wavo. Saka isusu kana zvanzi nekuti sezvaakaita iye ndizvo zvatakaitawo panyika ino. Handika? Which means as He is, that's who we are. Handika? What it means, full characteristics ese aMwari amatiri. Saka Mwari kana achiti kunyangwe chinhu chako chakatsvuka seropa ndichakuregerera, isusu tachiudzawo muvengi wedu kuti kunyangwe ukanditadzira sei ndichakuregerera. Zvichireva kuti mese ipapapa wari kushotwa neni nevachazoshotwa neni, no problem, musandikumbire henyu uregererwe, ndakatokuregerera kudhara.
then go and tell your enemy. That's why Pastor Shumbo akati handina inonzi back to send. Because send wacho unenge uchimuda zvisingaiti. Achikusendera Memgonzi akasenda nyanga iwo send blessing nyanga inonzi yakatakura blessing iyo. Zvekudai nyanga dzichipika matuke eshuga. Yasvika kumumhara iri 2 kg eshuga ndo zvatakuwana memgonzi hatimwe tima ngwana. Hallelujah. Hallelujah. Hatifanire kuita rudo rwuri based on conditions. Mukangoona rudo rwako rune based on conditions kana inini pano muchandiwenga. Inini. Because pane zvandichatoita zvichakubohai. Saka kana muchindifarira zvine maconditions, zvinova kuti isisi tega tega tichawawana pano. Because zvandicharege musi wandinoregera kuita zvamunondidira. Munondidire. Mukadzi anoti murume wangu ndomuda because anenge achityaumba na 4. Musawana anosvika na 11 anosvika mvura ichibhoira ipapo. Same husband akadzi ndokuda wewe. Musi anosvika achibhoirisirwa mvura yekuti unorara hwane ziso rakaita rakavhara. That is conditional love. Ilove yepanyi. Kana une rudo rwaMwari wako rwapuramba mako, murume wako achisvika na 4 unenge usvika umpa haki. Asvika na 11 unosvika kutompa haki unotigara naye padheti. Chii chaitika? Ano zvinowanika. Uzare date sikada hangu kuti musvike nguva dzinedzi, but anyway zvinowanika, maybe problem pamwe hakusi kuda kwenyu. But kana murume wako uchikuda zvine maconditions saka kudanai kudiwa kwangu kuri based kuti ndinotamba nani. Ndikatamba nemunhu anovakadziwaira kuti mune makudaita wakadziwaira. Ndikatamba nemunhu kana kuti ndikasauya nepayslip kunzi munenge maakundivhara madzimba muno. Saka kudanana hakufanirwe kunge kune any condition iri attached to the love. Hallelujah. Kungodanana because we are human beings. Hello? Hallelujah. Can we pray that we love one another with that type of love? Muno, utanga muno. Kungoti ndakatokanganisa munongenda kuti amufundisi wangu wanombopoya zvawo but mufundisi wari. Wow. Ndapoya udaro ndinoamba ndiri mufundisi wangu. Ndinotokanganisa, please, ndinotokanganisa. Inini chakanganisawo, Pastor Shumbo achakanganisa oneka mukanganisiro kawo, iwo chakanganisa oneka mukanganisiro kawo. But our love here must not be based on conditions. Yekuti tiri kuwirirana because zvakati. Ukangoona love yacho yaita because we want to cast away, we want to cancel that type of love. It's an earthly love. Zvekuti patichana vanoti Mwari, I rebuke this type of love. It is based on conditions. Mukaenda kuHigh Court kune hipi yemafairi akasema vanhu vakukanzura muchana. Asi musi waichata wacho aiti kunyange mukuhara, kunyange mukufa, tichaparadzaniswa nerufu chete. Koma akuzokanzura mati mafairi. Wari vapenyu vanodzokera futi kokanzura. Ivo aita tichaparadzaniswa nechi? Nerufu. Nyamba John akazononoka kuuya kumba zvinoparadzanisa. Nyamba John akabuda basa zvinoparadzanisa. Nyamba mumwe munhu akazobatwa red-handed zvinoparadzanisa. Which means wakaenda kundosaka ndakati kuchata chaiko kuchata kweNegrin. Inini mukauya kwandiri muchida kuchata ndikaparidza zvakanaka nyaya kuchata. Munoona kudzokera muchitimira timbonofunga. Ndokubvunza kuti ndopamasvika here apa. Musati mapfekedzana maningi, masvika here vanhu? Ipapo. Nekuti inini kana wakangochata chete handobode kunzwa kuti ndaneta, hapana zvokuneta. Marriage inogavenwa neyatinoti the love from above. Yekuti you begin to love your husband not because ari kuwana mari kana kuti ari kukuteerera kana kuti haasi kuita sababa nini. Unotanga kumuda zviri biblical, zviri scriptural. Zvekuti kudini? Zvakangonzwa kubedai vakadzi wenyu. Zvekuti akangwa mukadzi wako automuda, kunyange akawa mukadzi wako asina ugezi, mukadzi wako. Kunyange akawa mukadzi wako ane utsvina, mukadzi wako. Kunyange akawa mukadzi wako abvariwe ziso, mukadzi wako.
as long achingodzi mukadzi wako. Saka ukauya kwandiri uchida kuenzaniswa nyaya yemumba wanyura because ndinongotora vhesi ndopoti wakadzi zviisei pasi pawarume wenyu kana wangu wachipopota ndakutotanga newe kutoti uri wrong because kupopota hakusi kuzviisa pasi. Halo, saka vanhu vakawanda vanonditi inini handigoni kugadzirisa nyaya. Tinongobvunza kuti muri pasi zvekuti aiwa inini abva azodai zvinotova tati bhuka inaomboti rangoti murume wako uzviise pasi. Saka ndikangobvunza kuti ndewako here ukangoti enda kutoti zviise pasi. Bhaibheri rakanaka sitereka harinetsi. Haumboswedera kukwana muchiita 2 hours muchitonga vanhu mukuda kuitonga panyama. Handomboteerera kuti iwe uri kuti kudini. Zvekuti murume wokuti ukandudza kuti mukadzi wangu abva adaito hanzwisisi asiyana navamwe vakadzi kwekupesa ndozongobvunza kuti asi ndewako here ukangoti enda ndati mude. Zvatopera. Saka nyaya dzese dzinoyakuka kwangu dzinopera chinhu mufundisi hanya yacho atadza kuti gadzirisa wangu wari wrong. Handimbofa ndakaita correct inini pakugadzirisa nyaya. Mwari ndiye akatoita correct yacho kare. Kungotora nyaya yacho toiaplya kwauri. Hello? Love according to the kingdom standards. Yes. No strings attached. Unconditional. Hama dzedu dzekwatakabva dziya tofanira kundodzifonera tichiwamhoresa usingawawishe bheti so zvikafanana noti munhu akabuda muchechi anoti dai chechi yasara ikaparara wanyatsozwa kuti tanga tichimira zvinoreva kuti you are not loving your enemy. Yes. And it will be an enemy according to your own imagination. Pamwe ndionekwa wakatobuda uri ro makambona mukadzi nemurume wakarambana anokuva achinyombana zvisingatonzi zvaakazorora zvakaoma zvaakazovana. Wish your enemies bad. Kana ungo uri mukadzi kana wakambobuda mune imwe marriage wamunemwe kana ungo uri murume futi wakambobuda mumarriage wamunemwe wish your previous spouse happiness. Yes. Muti Mwari dai akamuitira zvakanaka. Be in prayer earnest kuti Mwari ndakarambana zvangu naJohn mazuva ano asati ndakuziva shoko but Mwari mukomborerei akasike kundikanganwa. Verse. Hakuna kutya murudo asi rudo rwakakwana runodzinga kutya nokuti kutya kunorobwa. Munhu unotya haana kukwaniswa parudo. Munhu anotya iside yekuti your love is not been perfected, especially kutya kufa. Hallelujah. Yes. Especially kutya kita sei isu tinoda nokuti iye wakatanga kutida. Kana munhu achiti ndinoda Mwari achiwenga hama yake murei wenhema, nokuti usingadi hama yake yaakaona ungada seiko Mwari vasina kuona? Munhu anowenga munhu waakaona zvino anotowengeka ndo wakaona. Ungati nini Mwari ndomuda straight tikakutenda yako mudanane naMwari unoita sei apo padzapo rimbudana naye Mwari muri pa asi ukati pasa chitsuro unoanda straight togona kuona kuti patichabuda muno munoona kuti tengero airtime ratidza rudo rwaonani kwandiri. Haleluya. Yes. Kana kuti ungoone bhutsi yakanaka ukatarisa yangu kuona isingaiti uchangopfekerawo dzimwe mupepa bhegi resaini yekundida kuti kati dananai naMwari kuti apo Mwari wacho hausi kutombomuona unoita sei? Kana musingade vanhu musanyeba kuti munoda Mwari. Kana muchida Mwari zvinoonekwa nekuda vana vaMwari. Saine hakuna munhu anonyeba kuti anoda inini akawenga chauto. Saka Mwari opedza osika munhu wese anenge maishumba woti ndimi Mwari ndokudai but kamufesi kamakasika kandidi ukaona zvakunyebazvo because sign yekuda Mwari kuda vana vaMwari wacho. Halo.
Saka kana amunonyanyopa example yekumwenga ndiani? Nditaurei. Saka kana hama dzedu dziri ku PhD wari wana waMwari tofana kuwada. Kana hama dzedu dziri ku UFI wari wana waMwari tofana kuwada. Kana ku Zayoja kune wana waMwari tofana kuwada. Kana ku Salvation Army kune wana waMwari. Nekuti sign yekuda Mwari kuda wana waMwari. Nekuti iye Mwari wacho hauna kumaraini kwaunosangana naye. Zvekuti inini kana munhu achindifarira ndikafa inini, munhu wese aindifarira tinomuona nekubhadharira Charlton school fees. Hallelujah. Kutora mai wacho. Isaini yekuda mai wacho. Hallelujah. Right. Twendo ari vesi. Iwoyo murayiro wakabva kwaari. Tinawo wokuti unoda Mwari ngaadewo hama yake. Iwo murayiro wakabva kuna Mwari. Ende tinawo muRoyal Family muno. Wekuti anoda Mwari ngaadewo hama yake. Ndosaka takati zviya zvataita kare zvekuti adzi unowekana nehama dzako dzese chitazi kana wafa tinokuiga. Ukafa tinenge tichikuiga nehama dzako. Kwete isisu tega nehama dzako. Saka kana kuhama kwenyu kwafiwa enda unochema hama dzako uwirirane nadzo straight newaroyi vari kuhama dzako. Isusu kwedu varipo waroyi tikutowirirana navo. Iwe wirirane unoyo kwani? Kana wafa musi watinokuiga isisu newaroyi wokumba kwenyu newaroyi wokumba kwedu tichiviga iwewe. Haleluya. Saka iye shoko rekuti hanzi kunyangwe ukatukana nehama ukaita sei isusu tichabva takuiga pakunamata. Iwewe tikuda kana uchinamata saini yekuti wakunamata toda kuona uchiwirirana nehama dzako dzinokuitira zvakaipa nedzinokuitira zvakanaka nevese vanoti iwe hwadi kuona vari kuhama dzenyu. Iwawo nesu tese unofanira kunge uchitida musi waunofa tinenge tiripo. Iwo achichera churi tichicherawo. Hatisi kuzombouya kwakuiga tiri tega hatiuyi. Unotinyadzisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kana pano nguwa asiri kuwirirana nehama dzawo achiti wakunamata endai mogadzirisa kutanga nasi. Mwafonere modzo kuti pastor ndakandisina kuwabata zvakanaka. Wiriranai nehama dzenyu dzeparopa chaidzo chaidzo. Kune mumwe munhu wekuti kuhama kwake kune mumwe munhu anoenda kana kuZayoja waonani nongosiyana kwemachechi. Zvekuti unowenga mumwe munhu ari kunamata Mwari uchiti ari kunamata zvisiri izvo kutopfuura Mwari wacho ari kunamata. Zvekuti Mwari wacho haana kutombogumbuka, iwe unenge watogumbuka kukunda Mwari wacho ari kufanira kunamata. Kuti manamatire ari kuita ava haasiriwoba. Ko ari kunamatwa wacho achaita sema. Hallelujah. Amen. Ndiri kuda kuti isusu tisvike. I'm closing. Love yandiri kutaura iyi. Chekutanga we must confess kuti hatina. Because love iyi hauzvarwe uinayo. Zvekuti painotopinda mauri unotonzwa kuti there's a foreign object yapinda mandiri. Inini I can give you a testimony. Mukadzi wangu aripo. Anogara nditi baba ashora hapana chavo chawaudza chawachabvuma. Inini mwengo kanditi ndenga abatwa redhende ndetofuwa kuti iwewe ukumunyepera. Ukaona uchikasika kubvuma kuti ndengaita zvakaipa ukasika kubvuma stereka usati wane love. Love inoita kuti urambire vanhu. Manzwa saini yerudo. Ukanzi ndenga achikunyera kuti kudaro pamwe akakanisa kunzwa maybe anga achijoka. But ukaona kuti ndenga achiti handidi kukuona ubva kuti handitozviziva handitebvaita kunge munhu akaiswa pamagetsi. Confess kuti I don't have this love.
Haleluya. Amen. Tikuda kuti tiite confession. The moment yatinongoita era yekuti love itinayo. Muno muchaimo ndataura kuti handisi kutombowira. Noti kuti ndikuti tikutukana. Pandikuti utonde mumwe munhu wekuti ukazoenda tikataura noti rudo chairwo harufunge zvaro, haruna manyawi, haruzvikudze. Ndivhurire scripture yaPastor Shuma. Iri kunana waKorinde. Rudo chairwo harizvifungire zvaro, haruna manyawi, haruzvikudze. Handika? Ukaona uri so selfish, inonzi self-centered. Kana tichiti munhu ari self-centered, handika? Tiri kuedza kutaura kudai so. Munhu wekuti usati waita chinhu, paunenge wakuda kuita chinhu kana une love, unofunga kuti chinhu chandoda kuita ichi nhengi achachitora usei. Handika? Saka nguva yako zhinji unenge uri preoccupied nekuti haudi kugumbusa mumwe munhu. Ndo saini yekuti une rudo. Kana uchida kuona kuti une rudo here, tikati kuti mamupureya muno ongona uchingonamatira zvako chete. Murume wangu, basa rangu, imba yangu, chakati changu, zvino zvangu. Handika? Wozva kuti uri kumashure panyaya yatiri kutaura. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians chapter 13, Yes. verse 4. Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth, bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Verse 8. Love never fails, but whether there are prophecies, they will fail. Whether there are tongues, they will cease. Whether there is knowledge, it will vanish away. For we know in part, but when that which is perfect has come, then that which is in part will be done away. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Daughter averengere kushona. Werenga shona Bible. Wakorinde kutanga chapter 13 Yes. verse 4. Verengesa. Rudo rune mwoyo murefu, runo mwoyo munyoro, rudo harune godo, rudo harune manyawi, haruzvikudzi, haruiti zvisingafaniri, haruzvitsvakiri zvaro, harutsamwi, harune zvishura, harufariri zvisakarurama, asi runofarira zvokwadi, runofukidza zvose, runotenda zvose, rune tariro pazvose, runotsungirira pazvose, rudo harutongoperi. Zvino kana kuri kuprofita kuchabviswa, kana dziri ndimi dzichaguma, kana kuri kuziva kuchabviswa, nokuti tinoziva zvisakakwana, tinoprofita zvisakakwana, asi kana zvakakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Manzwa ati kuprofita unaye, ndosaka ndichito kana ndichiprofita Bible. Unoona kuti abva kunyatsoita 100%. Prophecy kunzwa Mwari, haunyatsokunzwa kuti very clear 100%. Handei. Saka zviprofiti zveprofita zvichabva because hazvinonyatsokwana. Pastor Shuma kuti matangizi ako haasi perfect. Haanyatsokuita perfect. But rudo kana rwaperfected ndo runogara nokusingaperi. But rwataurwa mafundo, zviratidzo zvokuratidza kuti une rudo here, hanzi haruna manyawi, harifungire zvaro, harizvikudze, runotsungirira, rune mwoyo murefu. Handika? Kana chiti une mwoyo murefu, munoziva kuti mwoyo murefu kana kuti kutsungirira chii? Kuti mumwe munhu achiita zvausingadi, worega kana kumubvunza, worega kana kuratidzira, asi achitongoita iwe ungoripo. Mukaona uchibvunza nyaya dzese zvinova kuti hauna rudo, kuti haida kusati tanyatsoibvunza, tibudirane pachena. Hapasi pese panoda kubudirana pachena. Haleluya. Unotogara kugarisana nemunhu anotoita zvausingade muupenyu huchitofamba, usina kumubvunza nerudo. Unoziva kuti chii chinokonzera kudaro? Because unokonzerwa kuti maybe ndikamubvunza anoofendeka. Handika? Saka unoda kusamubvunza, hatingosiye zvakadaro. Ukaona uchibvunza nyaya dzese, munoziva kuti pane imwe nyaya yekuti ndikakubvunza iyi muno next week wauya kuchechi. Ini ndaiva kufinance patakagoma.
Kune munhu andakatoregera kubvunza kuti kamubvunza nyaya kuti munhu anokutsotsa pamari so. Uyazoziva kuti apa anditsotse ndanditsotsa so pandine kutobva akasika. Esu ndikamubvunza matsotsi ati ndikamuratidza kuti ndikunyatsomaziva chaivo. Anondinyara zvakaro zvakapera kuchecha. Musiya zvakadaro. Mona zvinoita kuti runotsvaga outcome yakanaka pazvinhu zvese. Zvekuti sometimes unozvidzvanyirira kuti ugone kuchengetedza a good outcome because of love. Munoziva kuti mumwe munhu akakanganisa panapo kana uchimutsura nerudo haumutsure pachena panapo. Because unoziva kuti ndakamutsura vanhu vese vakazviziva panapo anogona kunyara. Saka rudo runongotsvaga zvinhu zvokuita kuti mumwe munhu asakanganisike mumwe munhu asati. That's love. Remember why zvanzi rudo ndo ruchasara. Because love is God. Saka yaonesa kuti Mwari rudo. Saka Mwari haana kwaari kuenda anogara neusingaperi. Saka kana wana Mwari Mwari angati ndauda kuprofitwa. Mwari anoda kuprofitwa naye. Saka bese mukazara nerudo mese mimi munenge maamora like God. Saka hapachina zvokuprofita nekutaura ndimi. Munenge muchitaurirana. Mwari haataure ndimi. Ndimi dzacho ndedzake. Mwari haaite zvekuprofita kana kuprofitwa. Saka zvekuprofita ndokuti tikuda kutira kuswededzana kuti tifanane nani. Asi tinotifananidza naMwari ilove. Kana taane this type of love inobva kuna Mwari, taamore like God. Izvi zvinenge zvairrelevant. Hazvisina basa. Imi chiri kuita kuti ndipedze nguva muno tichitaura tichitida kuzorapa vanorwara naizvo inyaya yekuti we are not full in love. Because imi munongozorwara sei Mwari ati kana mune rudo imimi ndirimo mamuri. Zvinoona kuti you are not perfected. You are trying to be God. You are not yet the full God. The moment you become God, there's no sickness. Nekuti Mwari haarwari. Padeji tikuda kuita department recounseling. Tiri kutaridza kuti tine vamwe vanhu vanogumbuka still, but Mwari haagumbuke. Saka kana maana Mwari hamuna kuti hanzi toda kupinda mupresence yaMwari nekuti imimi mune muri wana Mwari wacho. Saka tine tichiitire izvo. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvekuti tiparidze giving, hatiparidze giving kuna Mwari. Na Mwari anotoita giving. Haleluya. So, ukaona zvinhu zvataurwa zvese apa tawerengesa this scripture as a proof yekuti munhu uchisaka inini asati ndakwana. Asida kukuti hamuna rudo. Mune seed yerudo, but haisati yaitwa perfected. That's why you can love me, but musingadi your enemies. If you love God, you love wana waMwari. Saka sign yekuratidza kuti unoda Mwari kuda wana waMwari. NdaMwari hatengerwe bhutsu kuti urida kutenga bhutsu dzinini naMwari tiri kuwirana zvisingaite Mwari ndamutengera bhutsu. Unotodzitengera munhu. Mwari obva ati saka unondida. If you care pazvinhu zvinoitwa cared naMwari, ukada zvinhu zvinodiwa naMwari, handiti ndo zvinoratidza tinoda Mwari. Alright, let me take this way. Kungwako pane inonzi Z-word. Sign yekuti ndinoda mukadzi wangu kana yasvika ipapo tinoona kuti tese ikangotanga kaunga sound kanorizwa kaka inde chida bhora iyanga Z-word. But sign yekuti tinodanana kana Z-word yatanga ndinokanda remote kwaari, kana bhora ratanga anokanda remote kwandiri. Isaini yekuti tinodanana. Saka ndinoratidza rudo rwangu pakutika ndinomanikidzira kuda zvaanoda, iye anomanikidzira kuda zvandinoita sei. Saka shoko raMwari rinoti for God loved the world. Saka kana uchida Mwari world wakona kutoidawo, because ndoba ino Mwari anoida. Saini yekuratidza kuti unoda Mwari kuda zvinoda Mwari wacho. Kana Mwari achida nherera iwe
unofanira kudzikanherera as a sign yekuti unoda Mwari. Kana Mwari achida chirikadzi, iwe unofanira kuda chirikadzi as a sign yekuti unoda Mwari. Kana Mwari achida nyika, inonzi for God loved the world, iwe unofanira kukuona nekuda nyika. Because a seed produces from its own kind. Hallelujah. Hallelujah. Pana anyatsonzwa rudo ira. Pana ari kuti ndiri perfect sati taramata. Tikuda kuti tiende pamberi paMwari. I want you to do a unique thing. You want to say something? You want to have something? Oh. Oh, ndimi. Hallelujah. You are blessed. Tikuda kuti tiende pamberi paMwari. Chekutanga chatikuendera pamberi paMwari, I want us to do a unique prayer. I want you to mention one wakawenga prayer man. Kuti Mwari ndigonese ndiwade kubana. Asikana unoona kuti because pamwe maisharu wakawenga maishumba, unoona uzotya kuti maishumba unotozoshamisika kuti Mwari ndigonese kuda maishumba. Saka unogona kusuduruka pauri kana takutanga prayer. Andika toda kuburitsa the spirit yehatred yekuengana, starting from ourselves, extending it to others. We must love people. Hallelujah. We must wish people good things. Saka pa prayer ndoda kuti tiite tichitanga ta confess kuti we no love, kuti Mwari atinachi. Remember this love yatutarai, it's a foreign product inotouya zvekuti paichauya munhu unofanira kuti pastor pane chakauya mandiri ndane problem yekungoda vanhu vese. Hallelujah. It becomes your weakness. Loving people becomes your weakness. Zvekuti you can easily fall in love, not in love yepanyika yekuita zvechikomba. Love yekuti munhu wese unongoti ukaona vanhu vari kuona vaizvi unotanga kusanzwa hatred. Hallelujah. It's a foreign. Mandiri ndikunatsotaura zvandaka experience inini, asi kutaura zvandikufunga ndikuita zvandonyatsoziva kuti inini ka ndinyatsozwa kuti kuwenga kwakundinetsa. I struggle to find a reason for hatred. But if you all find my reason, unoziva kuti kana munhu usati wane this love, reason dzekuwenga munhu dzinoflowa so. Zvakaona kuti munhu anoti handiki ndakamuwenga otanga kuita zvinhu zvakaitika 2012. Kuti hanzi muna 2012 akambonditi izvezvi muna 2017 wakabatira zvemuna 2012 minamato yakanamata pasi pakati pesapa kuti baba tiregere mhosva dzedu kufanana neso tinoregera pamweya unosvika 200. Nhasi unondo paunobhatara nyaya ya 2012 futi nenge handionane naye nenyaya ya 2012. You need to care for someone. You need to share with everyone. Unoziva kuti what I'm saying right now, hakuna munhu anorara nenzara muchechi muno. Because maishumba hapana pamakambobika upfuku pedzisere. Mune mutori nehumwe kubika mangwana. Maishara hamuna pamakambobika raisire kupedzisera. Izvezvi remangwana mutori navo. Share that one. Yes. For today. Yes. Muti Mwari nokuda kwelove yamandiparidzira. Manherano ndikunodya nenyama ndingafanira kudyawo nenyama. Tengera someone nyama pachabuda dhori. Shamwari, enda unodya nenyama, inini manherano ndikudya nechii? Ndikudya nenyama, idyawo nenyama. Ipo tengera mumwe munhu wasati watengera dringi. Dringi rinoita 5 rand. Kungomutora enda paside zvekuti unoti handina kukuwenga sha. Ndoda kumbotaya kupractice zvataura pastor, enda unotenga dringi. Hallelujah. Hallelujah. Usazviitire munhu aunombozviitira. Zviitire munhu ari very unusual. Maika temu. Zviitire munhu ari very unusual. Inini my first test ye love tiri kubva kuri nomukadzi wangu.
takati kuvanhu vatinogara navo waibhadhara 1 room. Takangoti ngawagare 2 rooms nerenti ye 1 room. Hallelujah. Up to date mumba taine taiva nemaroja 2 1 paakabuda munhu aishandisa 1 room. Patati tuda kuita love. Hatina mateteso ane chechi yavo inonzi 8 times. I don't know. Something chechi yavo yavanoita. Takati we must love. Can we be so greedy zvekuti mumwe munhu anoenda kunowasquashed nevaenzi vake wauya anowanhu muchechi vake vanouya wasquashed mu1 room. Mumwe machona nekungoti ndemedu isu tetisangana zvinhu zvekuisa ikoko tongoti munongokiwa because ndemedu ende havana kumubhadhara. Saka we sit down nemukati takati we want to exercise love. Mazuva acho taibveta tichizvifunga kuti but havasi kubhadhara kusvika zvino takatozvikanganwa. Watongova ne 2 rooms pa1 room. Ndatotaura izvi kana pano angauya kumba wese. Hama yedu yatakapuwa naMwari kuti tigare pamba pakuchiti naye anobhadhara 1 room achishandisa 2 rooms. Yes. Up to today and asikutombozofunga kuti achabhadhara kusvika musi wachagoniswa naMwari kuaka pake achienda. So ndiri kuti zviitire mumwe munhu ari outside the boundaries, because the moment if you don't force yourself kuita this thing, zvimwe zvacho zvine maspirits anoramba achikubata kuti usapractice love. Ndakati love inopracticwa in giving. Hallelujah. Hallelujah. If you want to practice love, there's no way you can practice love without giving. Ndosamtidzi wati Mwari akadanyika nekudaro akapa mwanakomana wake. Mwari saini yekuti akadanyika akaipa mwanakomana wake ari wani. Abraham saini yekuti anoda Mwari akamupa mwanakomana wake chini. So what I'm simply saying here, ndikuti you must share with someone something that is special to you. Even inviting someone to dinner, shamari shoko rataurwa nhasi iwe da kuti unodya kumba kwangu nhasi. Sezvakaita Zakeo. Akati Jesu hande ndinodomba wani. But saini yekuti Jesu wacho kwakauya chemberi, kwakauya chibhega. Saka wakati Mwari ndokudai nhasi expect kuti kumba kwangu kuchasvika bhega. Wozwa kuti Mwari aita sei? Mwari auya. Hallelujah. But with beginning with ourselves, if you want to release out that spirit yekuenga here, do something, save someone. Let's say auna mari, andika imboseva someone. I was taught na Pastor Shumba kuseva mukadzi wako, kumuitira zvausingamboiti. Isusu taiva very stubborn petetu kumuraini, waiti kubika inini kana kuaina, andika you can show mukadzi wako kuti unomuda achiita something otora bvutsu dzake kana totora dress like orita sei ori aina so zvekuti anoti panozvoda kuitika something is wrong somewhere. Hallelujah. We want you to give someone something zvokuti munhu iye anokwana kuburitsa kuti something is wrong somewhere, and for sure something is wrong somewhere because you now have love. Yes. Hallelujah. Something is wrong somewhere because you now have the love of God. It's a foreign object. Yekuti paunopinda you can give testimony kuti that is something which you preached about. I feel it. It's now inside me. You can feel it. Hallelujah. Rudo runounzwa kunhadya sata kuti pane zvaamandiri. I am telling you, I experienced it. I can feel love. Hallelujah. Zvekuti ukatadzirwa kana wane this love, you find all the reasons to forgive. Zvekuti munhu akakutadzira unoti handandimumurege. Ma-reasons ekumuregerera anenge achiflowa so. Ndo anoflowa mauri. You must not flow with all the reasons dzekuti munhu handimuregerere. Then it means confess to God and ask for this type of thing, agape type of love.
If we have this thing inside here, tichagamuchirana isisi pama weaknesses edu. Uye tichagamuchira vachauya nekuti vachauya vane ma weaknesses. Hallelujah. Inini ka chakandiita kuti ndisawa mai katapi. Ichocho chinotoita kuti inini amai katapi takatosiyana. But kuti tirambe tichiramata tese murwo yawo. Ndinofanira kutolerata zviri amai katapi zvandisiri inini. Iwo tolerata zvandiri inini zvavasiri iwo. Tikasvika pakufanana kwakanyanya. Hembe dzinopera tinobvutirana one type yehembe. But izvozvo zvokutoti Mwari akatisika tisiri maduplicates. Kuti tirambe tiri pamwe chete, we must love one another. Zvanzi rudo unogamuchira une mwoyo murefu unokuita kuti une umwe munhu asingade zvaunoda iwewe. Iwewe kana uchifunga kuti iyi ndo hairstyle yemusoro yakanaka ina amai chirega kuti ukaona iyo woti hamana kugadzirwa musoro iyo. Izvozvo ndo zvavanoda, izvi ndo zvaunoda. But you must come together muchida zvakasiyana asi inini muchidanana. You must love me with my weaknesses. I love you with your weaknesses. That's the sign that we are of God. Hallelujah. Amen. Can you stand up?